Yesikani vale mpiwe. Ndanda kusuwa zvisingaiti. Kona ivale umboziwe. August holiday ka Heroes Day. Saka uri kundiitire iwewe pa Heroes. Akomana. Unoda kuitirwe ku August wana. Holiday ndakabva futi kuitira futi August kuti unotofana undiitira something. Imbori holiday chipi. Holiday ke kurangarira magamba. Asati uzviziwa. Holiday kurambara magamba uri gambe redu yangotori gamba kanda igona kuti ngoita plan. What did you do? Kana plan mangu magamba uko kwete kuti yedu kuitira plan. What did you vale? What in nanzigamba? Aiwa, sigamba yangu gamba kanda kuti. Nekamushatiro kwakaitako unombosasere nekamushatiro kwakaita nekunaka kwandakaita ibhuya zvitasa wona. Nekamunakiro kandakaita ndiri kudangana newe nekushata kwakaita. Ukuti honde yandiri kurwa ihondo shomo. Yekudangana newe iwe. Iwewe ka uri saska muchairo ndemboziva kuti uri saska murakadaro. Viva Africa TV, ndasimuka waipinga, pandasvika I win, in the streets I'm king, you behold the key.